Let's open with a word of prayer. Ngativhurei nemunamato. Holy God, we want to thank you for your goodness and mercy towards us. Mwari vatsvene, toda kutenda uye nekutinakira nenyasha dzenyu kwatiri. As we see the work that is going on all around the world, Apo tichiona basa riri kuitika pasi tenderere by your agents and messengers in the world, kuburikidza nemagencies enyu nevatumwa we venyu see and munyika. understand that there is the work going on in this movement. Tinoona nekunzwisisa kuti pane basa riri kuitika mumovement ino. Help us to align ourselves with your will Tibetsereiwo tigozvinanganisa nekuda kwenyu as we navigate through these perilous waters. apa tiri kufamba mumvura dzinouraya. Guide us, we pray, in Jesus' name. Titungamirirei, tinonamata muzita raJesu. Amen. Amen. I want to welcome everybody back to the meetings that I do with you. Toda kuchingamidzai mese kumameeting andinoita nemi. I think most of you know that I'm in Australia at the moment. Ndofunga kuti vanhu vakawanda vanoziva kuti ndiri kuAustralia panguva ino. And if you were to look through my itinerary, you knew that today's meeting that we're having now has been in place for some time. Kana maizotarisa itinerary yangu, maizoziva kuti meeting yanhasi yatiri kuita izvezvi yanga yakatogadzirwa kwenguva refu kumashure. It's evening here. This morning, there was a change in the rostering and I took a lesson with the local group. Mangwanani ano paita shanduko parosta yekudzidziswa kuno, ndikatora chidzidzo. It was recorded and will be uploaded, but it wasn't a bilingual study. Yanga yakarekodwa uye ichazopostwa zvayo, asi yanga isiri chidzidzo chendudzi dzakawanda. I'm just letting you know that there was a study done this morning. It will be available, but it hasn't been translated. Ndingoti kuzivisai kuti kune chidzidzo chaitwa mangwanani ano, chichazovekwa muri asi hachisati chatranslatewa. Okay, now that we've got that out of the way, Tabvisa izvi munzira. so because I'm not working with a live audience today, Nemhaka yekuti nhasi handisi kushanda nevanhu vari mandiri muno nhasi, it's difficult to ask questions zvakati omei kubvunza mibvunzo. because normally I would ask members from the local fellowship to interact with me. Nekuti kazhinji ndinozobvunza mamembers vefellowship iri local kuti vange vaine kutaurirana neni. So I may take the opportunity a couple of times to ask some of the members from France questions, but I won't be fielding questions from other members, if that's okay. Ndinogona kutora mukana kutora mibvunzo kubva kune mamwe members ekufrance, asi handizobvunzi mamwe members ekune dzimwe nzvimbo kana zviri right. So I have a couple of small questions which I will answer. Ndine mibvunzo yakati wandei ishoma yandichapindura. First one's about baptism. Yekutanga ndeyerubhabhatidzo. If someone has been baptized in the movement already, Kana munhu akatobhabhatidzwa kare mumovement, which means that they've almost certainly been baptized twice, once in the conference structure and once in the movement. zvoreva kuti pamwe akatobhabhatidzwa kaviri, kekutanga muconference structure, kechipiri mumovement. If they're backslidden into sin Kana adzokera mumashure, arasikira muchitema, and they repent, otendeuka zvake, should they be rebaptized? anofanira kubhabhatidzwa patsva here?
The simple answer is yes, they should. Mhinduro yakafava ndeyekuti hongu vanofanira kubhabhatidzwa patsva. This is a well-established principle when it comes to the ordinance of baptism. Iyi iprinciple iri established zvakadaro muordinance yerubhabhatidzo. I'm not going to take you to the Spirit of Prophecy quotes, but they're relatively easy to find. Handisi kuzokuendesai kumaquotation emumweya wechiprofita asi akareruka zvawo kuwana. And Ellen White says that there are two reasons why somebody can be or should be rebaptized. Ellen White anoti pane mhaka mbiri munhu anofanira kubhabhatidzwa kechipiri. If someone from the French group wants to respond, they can unmute and respond now if they know one of the two reasons. Kana paine munhu wekuboka rekufrance anoda kupindura anogona kutipawo mamwe mareasons. This is not a new question, by the way, and I have answered it publicly in the past. Hausi mubvunzo mutsva, ndakambopindura pachena kare. So I'll give you a few seconds. If nobody responds, then I'll answer. Okay, that's long enough. Gerard, did you want to say something? Gerard, wanga uchida kutaura chinhu here? Okay, no. So someone took their mic off mute. So the two reasons for rebaptism, the first is receiving or entering into great light. Mhaka mbiri dzerubhabhatidzo. Chekutanga kugamuchira kana kupinda muchiedza chikuru. So Ellen White would tell Protestants who became Adventist Saka Ellen White aiudza maProtestants vaichinja kuita maAdventists that they should be rebaptized because of the great Sabbath light. kuti vaifanira kubhabhatidzwa patsva nekuda kwechiedza chikuru chitsva cheSabata. So hopefully that's clear. Saka ndovimba kuti izvi zviri clear. That was the primary reason that people are expected to be rebaptized when they join this movement, because of the great light that we have in comparison to the conference. Iyi ndo yaiva reason iri primary yekuti vanhu vaizobhabhatidzwa patsva tichikompare nezvekuconference. And the second reason, Mhaka yechipiri, if a baptized member commits great sin kana member yanga yakambobhabhatidzwa ikaita chitema and they chikuru, have gone through a disciplinary action, atora madanho ekuenda through disciplinary action, then it's quite normal and straightforward for them to be expected to get rebaptized when they rejoin the movement. zviri normal uye zvinotarisirwa kuti munhu abhabhatidzwe achijoina patsva movement. But it depends on the individual and the leadership that are overseeing that person's reintroduction into the church. Asi zvinobva nemunhu wacho uye neleadership iri kutarisa munhu uyo ari kudzoka pakare mukereke. So the second question that's dealing with baptism Saka mubvunzo wechipiri ukubata is the nezverubhabhatidzo following. unotevera. After baptism, when we sin, Kana tabhabhatidzwa are our sins patinotadza, taken by Lucifer, or are they transferred from us to Lucifer? zvitema zvedu zvinotorwa naSatan Lucifer here kana kuti zvinotransferwa kuna Lucifer here? And if they are transferred to, we'll call the person Satan, not Lucifer. Kana zvichizotransferwa tichamudaidza tichiti Satan, tichati Lucifer. If the sin is transferred to Satan, why do we need to get rebaptized? Kana chitema chichitransferwa kuna Satan,
tinofanira kubhabhatidzirwei patsva. So again, I'm going to call it, this is standard Adventist theology. It's nothing new or peculiar to this movement's understanding on the subject. Indichangoti i-Adventist theology iri standard yataingonzwisisa kare, hapana chitsva kana kuti hachizi chinhu chitsva chinongoitwa nemovement ino chete. This is all connected to an individual's understanding of the sanctuary system. Zvese izvi zvakabatana nekuti munhu anonzwisisa sei system yesanctuary. Using the logic that the person has used, Tichishandisa logic yashandiswa nemunhu uyu, we all should know that we are required to forsake our sins, repent, and be converted before the ordinance of baptism. tese tinoziva kuti tinofanira kusiya zvivi zvedu, totendeuka, tova neshanduko tisati tabhabhatidzwa. In fact, it's one of the vows Ritori rimwe remavhows acho that deals with the subject of conversion and addresses this point specifically. rinobata nesubject yeconversion ichinyatsokuadresa mubvunzo uyu zviri specific. So if you're the person that's asking this question, either you haven't gone through baptismal classes or you haven't been taught this subject correctly, or you're forgotten. Kana uri munhu umwe wari kubvunza mubvunzo uyu, either hausati waenda through mabaptismal classes kana kuti hauna kudzidziswa zvakanaka masubjects iwaya kana kuti wakanganwa. Because when a person repents, converts, and then is baptized, Nekuti kana munhu akatendeuka, akakonveta, akazobhabhatidzwa, those sins have to be transferred from the individual, we'll just say, to a third person before baptism. zvitema izvozvo zvofanira kubviswa kubva pane munhu, tongoti zvoendeswa kune munhu wechitatu asati abhabhatidzwa. So we already should understand that there is no sin in the individual before they're baptized. Saka tese tofanira kutonzwisisa kuti hapana chitema mumunhu uyu asati abhabhatidzwa. So when the person asks, is the sin transferred to Lucifer? And if it is, the person doesn't have any sin, therefore they don't need to be rebaptized. Saka kana munhu achiti zvitema zvotransferiwa here kuna Lucifer, saka kana zvatransferiwa saka munhu uyu anonida kubhabhatidzwa here. You can begin to see the mistake that the person is making, the questioner. Unotanga kuona mistake iri kuitwa nemunhu ari kubvunza mubvunzo uyu. Plus, when a person sins and they repent, that sin isn't given to Satan or transferred to Satan. It's actually transferred to, via the priest, to the, we'll just say to the holy place. Plus hazviendeswi straight kuna Lucifer. Tinotoona kuti zvinotransfera kubudikidza nemuprista kuenda kunzvimbo tsvene. So I hope I've answered these questions about rebaptism. Zvinoimba kuti ndapindura mibvunzo iyi maererano nekubhabhatidzwa patsva. So I don't know how many people watched the presentation that I did, I think it was last week. Handizivi kuti vanhu vangani vakaona mapresentation andakaita, ndofunga last week ikirapfuura. When we spoke about leadership. Pataitaura nezveutungamiriri. And the unique attributes of being a priest. Uye ma-attributes ari unique ekuva muprista. So someone's asked a question. Saka pane avunza mubvunzo. Quoting me. Achindikota inini. That when speaking about the 144
And I've mentioned that many times before, has had many other teachers. Ndakazvitaura zvakawanda sezvakaita vamwe vadzidzisi kare. So that's not anything new. Hachisi chinhu chitsva. Hope we all agree with that and understand. Ndovimba kuti munozvinzwisisawo uye munovhumirana nazvo. So Daniel 12:10 speaks about the wise. That's the term we used to use, and then it got shifted to the symbology of priests. Daniel ndiyo yakadzidzisa nezvesanctuary ikazoshifta kusymbology yemapriests. So we have the wise, we have the priest, we have the 144,000 synonymous symbols. Saka une mapriests 144,000 masymbols akafanana. And we used to teach that the wise is the English translation of the word teacher. Taimboti vakangwara ndiyo translation yechirungu yevara rekuti mudzidzisi. Someone who has intelligence. Munhu ane intelligence. Okay, so the question is the following. Saka mubvunzo ndounotevera. If we're all supposed to be teachers, what about those people in the movement who are Marthas or those who don't want to teach? Kana munhu wese achifanira kunge ari mudzidzisi, saka ko ava vari mumovement. Martha is the sister of Mary. Ko ava vari mumovement vasingadi kudzidzisa kana kuti vari vana Martha. Martha uya sister yaMary. So what about the people in the movement who are like Martha, Ko who vanhu don't want to teach? vari mumovement vakaita saMartha vasingadi kudzidzisa. But they want to assist or do another type of work, but not teaching. Asi vanoda kubetsera kana kuita rimwewo basa, asi risiri rekudzidzisa. So I can find it. Let's go to Luke chapter 10. Handei kuna Luke chapter 10. We'll go to verse 38. Toenda kundima ya38. I'll read the whole verse in English first, give my translators a moment to find it. Now it came to pass as they went that he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him into her house. Zvakaitika apo pane imwe nguva pavakapinda. Luke chapter 10 verse 38. Luke 10 verse 38. Zvakaitika pane imwe nguva apo pavakaenda vakapinda mune imwe nzvimbo vakasangana nemumwe mudzimai zita rake ainzi Martha akavagamuchira muimba Verse yavo 39. yake. She had a sister called Mary who sat at Jesus' feet and heard the word. Verse 39. Akanga aine sister ainzi Mary akagara pamakumbo aJesu akanzwa izwi But Martha rake. was cumbered or occupied or distracted with much serving and came to Jesus. Asi Martha akanga achinyanya kuita zvekusevha vanhu. And in anger, she said, Jesus, don't you care that my sister has left me to serve alone? Bid her or force her to help me. Akauya kuna Jesu akatsamwa akati, ko, imi munosiyirei sister yangu asingandibatsiri ndichisevha ndiri ndega. Muudzei auye andibatsire. Verse 41. Jesus said, Martha, Martha, you're worried about lots of things. Jesu akati, Martha, Martha, uri kushushikana nezvinhu zvakawanda. And the context means unimportant things. Mucontext iyi zvinoreva kuti zvinhu zvisina kukosha. One thing is needful.
chinhu chimwe chete chinodikanwa, is necessary. chiri necessary. So the things that Martha is doing are not necessary, but the thing that Mary is doing is necessary. Saka zvinhu zviri kuitwa naMartha hazvisi necessary, asi zviri kuitwa naMary ndo zviri necessary. Mary has chosen that good part or that good path. Path is a road. Mary anenge asarudza mugwagwa wakanaka. And what she learns, what she understands, cannot be taken away from her. Zvaanodzidza, zvaanonzwisisa hazvigoni kutorwa, hagoni kuzvitorerwa. And in parenthesis, Zvoreva izvo kuti what you are taking, what you are doing, what you are receiving, Martha, taking, doing, receiving, zvauri kutora, zvauri kuita, zvauri kugamuchira iwe Martha, will be taken away from you. uchazvitorerwa, zvichatorwa kubva kwauri. So my response to the questioner is the following. Saka response yangu kune munhu abvunza ndeye inotevera. If someone wants to claim to be a Martha, Kana munhu akada kuti iye ndiye Martha, whatever they're doing, chingava chipi chavari kuita zvacho, first of all, it's not necessary. chekutanga hachisi necessary. Martha is not doing the one thing that is needful. Martha haasi kuita chinhu chimwe chete icho chinodikanwa. If it's not the good part, it must be the bad part. Kana chisiri icho chinhu chakanaka, zvoreva kuti ndicho chakashata. And whatever she receives from these activities that she's doing, the work that she's doing, Zvaanogamuchira kubva kune zviito zvaari kuita izvi, basa raari kuita iri, will be taken from her. achazvitorerwa. So she'll end up with nothing. Saka mhedzisiro anenge asina chinhu. This is not a Bible study, but we could have a good discussion of what it is that she's receiving and how and why it is taken from her. Iyi haisi Bible study, asi tinogona kutaurirana zvakanaka kuti chiiko chaari kugamuchira uye chichazotorwa sei. So I leave the questioner and everyone else Saka ndichasiya munhu abvunza uye munhu wese to meditate and study upon this subject about those who are Marthas and not Marys. kuti tigodzamisa pfungwa nekudzidza nezvechidzidzo chekuti ava vana Mary ndevapi, vana Martha ndevapi. So that's a theological part to that response. Saka ndiyo mhinduro yetheology kumubvunzo uya. And the more pragmatic or practical response Response iri pragmatic kana kuti iri practical. when Israel is rebuilding the wall, Israel painenge ichivaka patsva masvingo, they have a cleaning cloth in one hand and their Bible in the other hand. vane bhaibheri kune rimwe ruoko. And I'll allow you to go back to the literal story because they're not literal cleaning cloths or Bibles. Vane bhaibheri kune rimwe ruoko nechimucheka chekupukutisa. Ndoti mudzokere kuliteral story nekuti haisi hazi mabhaibheri. So that each of us can understand the work that we're required to do. Kuti mumwe nemumwe edu anzwisise basa ratiri kufanira kunge tichiita. We're not only required to fight or teach, Kurikwayiwa kuti kurwa kana kudzidzisa. but we're also required to rebuild the wall of Jerusalem. Tinosungirwa kuti tivake patsva masvingo eJerusarema. Which I'm taking to mean we need to understand how organization works and the practicalities that surround that. Zvandiri kutora kuti zvireve kuti tofanira kunzwisisa kuti organization inofamba sei uye practicality yayo yakamira sei. So another person's asked a question.
umwe munhu abvunza mubvunzo. What is the relationship or connection between external events Ukama hupi huri pakati pema-external events, such as the war between the king of the north and the king of the south, paita kunge hondo iri pakati pamambo wekumusoro namambo wekuzasi, and other external events, nemamwe ma-events ari external, the connection between those things and the message of equality? mubatanidzwa pakati pezvinhu izvozvo uye meseji yeequality. How do these external events constitute or connect to or are related to the message of equality? Zviitiko zvekunze izvi zvinoconstituta sei uye zvakabatana sei nemeseji So I'm not yeequality. going to answer that question directly now, Saka handisi kuzopindura mubvunzo uyu zviri direct izvezvi, because the study that we did earlier today nekuda kwekuti chidzidzo chataita makuseni ano that the movement wasn't aware of because it wasn't planned, changa chisiri kuzikamwa nemovement nekuti changa chisina kugadzirirwa chidzidzo ichi, addresses this very question. chinobata mubvunzo iwoyo. And I never gave the answer, but the members at the local fellowship collectively gave the answer to this question. Handina kumbopa mhinduro asi mamembers vekulocal ministry yandandiri vapa mhinduro ine mubatanidzwa kumubvunzo uyu. So I'd encourage each of you to look at that study, especially the questioner, so they can understand why we look at external events. Ndinokurudzira kuti vanhu vese vatarisewo chidzidzo ichi, kunyanya munhu avhunza kuti tigonzwisisa kuti sei tichidzidza zviitiko zvekunze And how they relate to and are connected to the message of equality. uye zvine ukama hupi kana kuti zvakakonekta sei nemeseji yeequality. So another question that comes up over and over again by this person Umwe mubvunzo unoramba uchidzoka zvakare kubva kune munhu uyu. Sorry, I meant to say the questioner has asked the same question that many people ask. Ndandichida kuti munhu uyu avhunza mubvunzo unowanzobvunzwa nevanhu vakawanda. Is it possible that the Nethinims can be saved from the message of external events and the lessons that they learn from these events? Zvinogona here kuti maNethinims vanogona kuponeseka kubva kune meseji nezvidzidzo zvavanowana kubva kune ma-external events? So I'm aware that people in our movement have different answers to this question. Saka ndinoziva kuti vanhu vemovement ino vane mhinduro dzakasiyana kumubvunzo uyu. So I'm not saying that my answer is better than anybody else's. Saka handisi kuti mhinduro yangu iri nani pane yeumwewo munhu. Neither am I saying that my thoughts are the movement position on this subject. Zvakare handisi kuti pfungwa dzangu ndo position yemovement pachidzidzo ichi. So I asked recently a question. Saka ndakavhunza mubvunzo nguva ishoma yapfuura Is this a prophetic movement? And the answer that I was given was yes. kuti ino yemovement iri prophetic here. Mhinduro yandakapiwa ikanzi hongu. And I asked what that meant. Ndikavhunza kuti ko zvinorevei? The answer that I was given was the following. Mhinduro yandakapiwa ndo yaitevera. We are a movement that believes in prophecy. Tiri movement inotenda muchiprofita. And in addition to that, we are a movement that has been created or raised up by prophecy. Mukuwedzera izvozvo, tiri movement yakagadzirwa kana kuti yakakudzwa neprophecy. So I hope we
all understand the difference between those two concepts, and that they agreed that we are a movement that believes in prophecy and was raised up or created because of prophecy. Saka ndinovimba kuti tese tinotenderana nemaconcepts maviri iwayo, kuti tiri movement inotenda muchiprofita uye yakakudzwa nechiprofita. So one of the building blocks to that concept, especially the second one, Saka chimwe chinovaka concept iyi nyanya yechipiri. so this is where I would normally ask people a question. Apa ndopandozowanza kuvhunza hangu vanhu mibvunzo. So to become a movement that's created by prophecy, we have to have some ideas in place, some theology in place. Saka kuve movement inogadzirwa nechiprofita tofanira kunge tiine dzimwe pfungwa kana theology dziri panzvimbo. And there's one fundamental piece of that puzzle that is problematic. Pane chikamu chepuzzle iyoyo chiri fundamental chinova chine dambudziko. Ellen White says that the third angel's message Ellen White anoti message yengirozi yechitatu. she uses the word hung, like you hang something. Anoshandisa vara rekuti hang, kupochekera, sekupochekera kwaunoita chimwe chinhu. So another word that we would use would be controlled. Rimwe vara ratinoshandisa nderekuti controller. Or shaped and molded. Kana kuumba. So we cannot have a message, Saka hatigoni kuva nemessage, the third angel's message, message yengirozi yechitatu, that is under the control of time, or that is hung on time. iri pasi penguva kana kuti yakakochekerwa panyaya And yenguva. if you hold true to that idea, Kana uchibata pfungwa iyi pazvokwadi, it means that this movement cannot exist. zvinoreva kuti movement ino haigoni kunge I hope we all iripo. understand that. Ndoimba kuti tese tinonzwisisa izvozvo. This movement essentially does away with that concept given to us by Ellen White. Movement ino inoputsa pfungwa iyoyo yatakapuwa naEllen White, that there is no more time after 1844. kuti mushure ma1844 panenge pasisina nguva. Because as both a Millerite and as an Adventist, Nekuda kwokuti seMillerite uye seAdventist, they go to Daniel 11, verse 40, and see the time of the end as 1798. inoenda kuna Daniel 11 nemuMillerite history ku1798. Nothing more, nothing less. Hapana zvimwe zvinowedzerwa, hapana zvimwe zvinodziswa. And in order to create this movement, we have to reject that idea. Kuti tigone kugadzira movement ino tinofanira kuramba pfungwa iyoyo. We should all understand that. Tese tofanira kunge tichinzwisisa zvinhu izvi. And so we relook at those verses and we come to the understanding that the time of the end is 1989. Saka patinotarisa mavhesi iwayo tosvika pakunzwisisa kuti nguva yekupedzisira ndi1989. And the alpha of Adventism is now going to be repeated in the omega of Adventism. Zvakare mavambo eAdventism anenge akuzodzokorodzwa mumagumo eAdventism. Sometimes we use the term modern Israel. Dzimwe nguva pachishandiswa mavara ekuti modern Israel. So it's this recycling of the verse
the words that we create 2 times of the ends. Saka kurecyclwa kwemavara aya kunogadzira time of the end maviri. And whether you realize it or not, Kuti tinozvirealiza here kana kwete, if you don't do that, ukasaita izvozvo, and if you're going to remain, I will say, a faithful Adventist, uchizoramba uri musavadha ari faithful, which I think we can claim to be still, zvandinofunga kuti tinogona kuramba tichiclaima kunge tiri. if you don't do that, if you don't recycle or reuse the time of the end, 1989, Ukasashandisa patsva time of the end muna 1989, you can't do the second thing that we have done. haugoni kuita chechipiri chotakaita. We have brought Ellen White's writing 2 centuries forward, from the 19th to the 21st century, Takatora zvinyorwa zvaEllen White masenchuri maviri kumberi, kubva kune 19th kuenda ku20th century, and we've changed the definition of the Sunday law. tikashandura definition yeSunday law. So the Sunday law is no longer a subject connected to the 7th-day Sabbath, but it's connected to the subject of human rights. Saka Sunday law haisisiri chidzidzo chiri connected kuSabata, asi chidzidzo chiri connected kumahuman rights. And we can't fix that problem by trying to make Sabbath keeping related to the subject of equality. Hatigoni kugadzirisa dambudziko iri nekuda kubatanidza nyaya yeSabbath keeping nechidzidzo ichi. Because Ellen White, Adventism, was fully aware of that 200 years ago. Nekuti Ellen White kana kuti Adventism yaitozviziva zvese izvi makore 200 apfuura. So when the Adventist Church stood before the government in the United States, Saka kereke yeAdventism payakamira pamberi pehurumende kuAmerica, and they begin to argue and defend the Sabbath truth, vakatanga kupa maarguments vachidefenda chokwadi cheSabata, they're actually defending human rights. It's not the Sabbath issue that they're trying to defend. vaidefenda mahuman rights, haisi nyaya yeSabata yavaizama kudefenda. Because they're standing next to Sunday keepers who are using exactly the same argument. Nekuti vanga vakamira padivi nepadivi nevanhu vaichengeta svondo vaishandisa maarguments akafanana neayavaishandisa. So when we talk about the great test is not Sabbath, it's the subject of human rights, they're not related. Saka patinotaura kuti test huru ndeye haisi yeSabata, ndeye mahuman rights, hazvina ukama. And as I've said, without the understanding of a new time of the end, we can't come to the conclusion that the great test changes from the Sabbath to human rights, or what we call equality. Sezvandambotaura, tikasanzwisisa zvakanaka subject yekushanduka kwetime of the end, hatigoni kusvika pakunzwisisa equality sekuinzwisisa kwataakuita izvezvi. So now that we've put that in place, hold that thought, and I want to put another thought in place now. Taisa izvi panzvimbo, chimbozvibatai mupfungwa, ndakuda kuisa imwe pfungwa panzvimbo izvezvi. We're going to go to the book of Romans.
Tichaenda kubhuku raRomans. And I hope you've got at least a working knowledge of the first 3 chapters. I hope mune working knowledge yemachapter 3 ekutanga. Now, we know that this book is written to the Gentiles. It's called the Book of Romans. Tinoziva kuti bhuku iri rakanyorerwa maGentiles, rinonzi bhuku ravaRoma. And through the whole book, but particularly in these first few chapters, Mubhuku rese, asi nyanye mumachapters mashoma ekutanga. Paul is going to compare and contrast the Gentiles and the Jews. Paul achafananidza nekusiyanisa maGentiles nemaJews. And an important verse that we need to understand in relationship to this question about Nethinims Vhesi riri important ratinofanira kunzwisisa maererano nemubvunzo uyu wemaNethinims is chapter 2, verse 14. ichapter 2 verse 14. So I'm going to be taking this verse out of the context that Paul has introduced this concept. Saka ndichatora vhesi iri kuriburisa mucontext iyo Paul akaintrodusa kuvhesi iri. Called the Book of Romans, Inonzi bhuku yevaRoma, but particularly in these early chapters, even if not through the whole book, he's speaking to Jews. asi nyanye mumachapters ari early aya, kunyange kusiri kuburikidza mubhuku racho rese, anenge achitaura He's not speaking to Jews. Gentiles. Haasi kutaura kumaGentiles. 2:14 says, "For when the Gentiles, which have not the law, do by nature the things contained in the law, these having not the law are a law unto themselves." Acts 2 ndima ya14 inoti, And the reason that they're a law unto themselves, maka zviri mutemo kwavari, because the answer is in 15, which show the work of the law written in their hearts. nekuti mhinduro iri muvhesi 15 inoratidza basa remutemo riri kuitwa mumwoyo Their mavo. conscience also bearing witness, and their thoughts the meanwhile accusing or else excusing one another. Muconscience mavo vachiita bear witness kana kuti vanopedzisira vakuaccusa kana So I'm not umwe doing a neumwe. study on what these verses mean. Sorry, haizi Acts iRomans. Handisi kuita chidzidzo chekuti mavhesi And aya it's anorevei. not the only place that we could go to, but it's one of the clearer places that we can go to. Haisi riyo nzvimbo yega yatinogona kuenda kwairi, asi ndo imwe nzvimbo iri clear yatinogona kuenda kwairi. These Gentiles are good. We're clear on that. MaGentiles aya vakanaka, izvi zviri pachena izvi. And they don't have any knowledge. Havana ruzivo. There are other Gentiles in chapter 1 who also don't have knowledge. Panenge paine mamwe maGentiles wekuchapter 1 vanenge vasinawo ruzivo. And without reading those verses, you'll find that their end is not good. Usina kuverenga mavhesi iwayo unoona kuti mugumo wavo hauna tariro kana kuti hauna kunaka. So based upon these chapters, particularly chapter 2, Saka maererano nemachapters aya, nyanye chapter 2,
we understand that those people who, I will just say, for a good reason, have never had access or proper access to the gospel, tinonzwisisa kuti vanhu ava nerizeni iri yakanaka vasati vambowanawo access iri proper kuevhangeri can be saved without an evangelist. vanogona kuponeseka pasina muvhangeri. So they can be saved through their relationship with God, saka vanogona kuponeseka kubudikidza neukama hwavo pachavo naMwari. they are a law unto themselves, Ivo vatori mutemo kwavari pachezvavo. they have the law written in their hearts, Vane mutemo wakanyorwa mumwoyo yavo, and they show works accordingly. voratidza mabasa zvinoenderana. So that law that's written upon their heart is not the 10 Commandments. Saka mutemo uyu unonyorwa pamwoyo wavo hauzi mirayiro ine gumi, Because they're not Sabbath keepers. nekuti havazi vanochengeta sabata. It's more about the concept of being a good person. Concept yacho yakanyenyorerekera kuve munhu akanaka. So this group of people that are a law unto themselves have always existed. Saka vanhu ava vari mutemo pavari pachezvavo vagara vanga vangoriko. So there's a group of Gentiles that can be saved without interacting with the Church of God. Asi kune boka remagentiles rinogona kuponeseka pasina interaction nemagentiles. And they're a law unto themselves. Uye vanhu vari mutemo kwavari pachezvavo. I contend Ini ndinotokondenda. that group of people Ndinotaurawo ndichiti boka revanhu are ava separate and distinct from the subject of what we speak about when we talk of Nethinims. vari separate uye vari distinct kune chidzidzo chatinenge tichitaura chemanethinims. When we deal with the subject of Nethinims, that's a subject of prophecy. Patinotaura nepfungwa yemanethinims, chidzidzo cheprofesi. These Gentiles who just have the law in their heart and are a law unto themselves, Magentiles aya vangoriwo nemutemo mumwoyo yavo, vari mutemo pavari I don't pachezvavo. see that they are connected to prophecy. Handioni kuti vane kubatana kwavakaita neprofesi. I do not see. Handizvioni. So I'm open to correction if people have a differing view. Saka ndogona kugadziriswa hangu kana vanhu vaine muono wakasiyana. So what I'm suggesting, when I take the body of inspiration, when we consider the work of Paul, Saka zvandiri kusagesta patinotora nyaya inspiration, patinotora kune basa raPaul. in the New Testament, when you look at that person's work in ministry, Testament itsva paunotarisa basa remunhu uyu muministry, if you're a Gentile, kana uri mugentile, in order to be saved, kuti ukwanise kuponeseka, I'm going to use a strange term, in order to be saved prophetically, ndichashandisa vara riri strange, kuti ukwanise kuponeseka pachiprofita, you have to go through Paul. unofanira kutouya kubudikidza naPauro. You can't learn or experience this by yourself. Haugoni kudzidzira kana kuzviexperiensa uri kwako pachezvako. So it's not related to this group of Gentiles that I've referred to earlier. Saka hazvina ukama neboka remagentiles riya randambotaura panguva pfupi yapfuura. And if that's true, Kana ichi chiri chokwadi, then at the end of the world, naizvozvo kumagumo enyika, under the ministry of the third angel,
tiri pasi peministry yengirozi yechitatu, for people to be saved, kuti vanhu vaponeswe, it must be done under a prophetic umbrella or a prophetic message. zvinofana kuitwa pazasi peamburela yeprofesi. So either when we read the New Testament model, zvinogona kuti patinoverenga model yekuNew Testament, that all of those people became part of spiritual Israel, taken from the book of Galatians, kuti vanhu vese vakazova pati yeIsrael spiritual inotorwa kubhuku ravaGaratiya, because they had a connection with God's church, nemhaka yekuti vaiva neconnection nekereke yaMwari. either that's the case Either ndiyo nyaya yacho at the end of the world, kumagumo enyika, or they don't have to have anything to do with us, kana kuti hapana chinhu chavanofanira kunge vainacho chekuita nesu, and they can understand the gospel by themselves. uye vanogona kunzwisisa ivhangeri vari pachezvavo. The difficulty that I have with that Zvinondiomera kana ndichitarisa izvi, is that many of these people, we call them Nethinims, ndezvekuti vazhinji vevanhu ava tinovadaidza tichiti manethinims, are atheists. vanhu vasingatendi They kuna reject Mwari, God, maatheists, vanoramba Mwari, not in ignorance, but in knowledge. kwete mukusaziva asi mukutoziva chaiko. And unlike all the Gentiles that you read about in the New Testament, Zvosiyana nemagentiles mamwe ese unoverenga nezvawo mutestamende itsva, these Nethinims of today would not only reject us, manethinims anhasi aya haangotirambi chete, they would probably disagree with a lot of the things we believe. vanotogona kutorambirana nezvinhu zvakawanda zvatinotenda. So I'm not persuaded that Nethinims can be saved from external events. Handinyatsi kugamuchira kuti manethinims vanogona kuponeseka kuburikidza nemaexternal events. I think it takes a little bit more than that. Ndofunga kuti zvinotora zvinhu zvakati wandei kupfuura izvozvo. Okay, so I've answered those questions about the importance of understanding external events and ndapindura mibvunzo yekukosha kwazvakaita kupindura kutenda our muexternal relationship events to the Nethinims and their salvation. uye ukama hwedu kumanethinims neruponeso rwavo. So a question that comes up over and over again is the question of marriage and relationships. Mubvunzo unoramba uchiuya kazhinji nekazhinji ndiwo wemuchato neukama. So everybody in their different situation think that they're unique. Saka munhu umwe neumwe ari musituation yake yakasiyana anofunga kuti ari unique. But I think one thing that we should have all learned by now Asi ndofunga kuti chinhu chimwe chete chatinofanira kunge tadzidza pari zvino, is that even though we're in different circumstances, kuti kunyange tiri mumacircumstance akasiyana, those circumstances tend not to be unique or not as unique as we think. macircumstances ayo mhetsiri awo unozoona kuti haazi unique sezvataizonyanya kutarisira. So I get asked this question often. Saka mubvunzo uyu ndogara ndichiubvunzwa kakawanda. In my locality where I'm based, Nzvimbo yandinogara kwandinobva, how do I find a partner?
ndinowana sei partner if I'm not allowed to find someone in the world, kana ndisingatendedzwi kuwana munhu ari munyika for obvious reasons, I hope we understand that. kwemareasons ari pachena ndinovimba kuti tinozvinzwisisa izvozvo What am I supposed to do? ndiye ndichifanira kuita sei And I'm suggesting that this question affects many people in their different locations across the world. ndikusachista kuti mubvunzo uyu unoafekta vanhu vakawanda mumalocalities avo ari pasi tenderere It's not unique to a certain country where there are 10 men who are in the movement and only 2 women. hazvisi unique kune nyika pamwe inoti ine vanhu 10 varume mumovement nevaviri Or vice chete versa. vakadzimai kana kuti vice versa So I want to offer a verse, saka ndoda kukupaiwo vhesi and this verse isn't there to console you, iri vhesi haripo kukunyaradzai and you might struggle with this verse. munogona kutotambura nevhesi iri It's one that I've mentioned before in a different context. ndakamboritaura mune imwe context yakasiyana Matthew 19, verse 12. ndere kuna Matthew 19 ndima ya12 Matthew 19, verse 12. Matthew 19 ndima ya12 So someone has asked a related question, pane munhu akambobvunza mubvunzo wanga uine ukama and I'm not clear whether or not this is sexist, because I don't know the context. handizivi hazvisi pachena kuti zviri sexist here kana kwete nekuti handizivi context yazvo Can women who are divorced be married again in this movement? madzimai avo vakasiyana nevarume vanogona kuchata patsva here mumovement ino For instance, a woman who was abused by her husband and divorces him, semuenzaniso mudzimai akaabhuswa nemurume wake akarambana nemurume wacho can she remarry? anogona kuchata patsva here So this is not the classic reason of death or infidelity. apo reason yacho isiri iya yekuti munhu afa kana kuti infidelity And I thought that was a fair question. ndakafunga kuti mubvunzo uri fair And I read further on in that question, ndikazoramba ndichidzika nemubvunzo iwoyo the person says, the reason I'm asking is because there are some divorced women in our group or in our region, and can we marry someone in that situation because there aren't that many women? munhu akati nekuti kunzvimbo kwedu kune vanhu madivorced women saka togona kuvachatisa here kana vari masituation akadaro So I was just say, I don't want to judge, but I'm not sure if that's a sexist question, the way it's framed. handidi hangu kujaja asi handizivi kuti mubvunzo uyu uri sexist here nenzira yawakagadzirwa nawo Matthew 19:12, I'll read all in English. Matthew 19:12 ndichaverenga muchirungu But there are eunuchs that were so born from their mother's womb, and there are eunuchs that were made eunuchs by men, and there are eunuchs that made themselves eunuchs for the kingdom of heaven's sake. He that is able to receive it, let him receive it. nekuti kune maeunuchs vakazvarwa vakadaro kubva kuumbereko yemadzimai avo koita maeunuchs vakagadzirwa kuita maeunuchs nevamwewo vanhu kozoitawo maeunuchs avo vakazviita maeunuchs pachezvavo kuitira umambo hwekudenga kana munhu anogona kuzvigamuchira izvi So, as I murege said, azvigamuchire mentioned this verse before, and we've done a fair bit of study on this verse. sezvandambotaura takamboritaura vhesi iri tikatomboridzidza zviri nani kare
So there are three types of eunuch, Saka pane mhando nhatu dzemayunaka. and in relation to the question that's been asked, which eunuch would be referred to? Nemaererano nemubvunzo wabvunzwa, ipi yunaki inenge ichitaurwa nezvayo? I'm going to suggest it's the third one. Ndichasagesta kuti ndeyechitatu. There are eunuchs Kune mayunaka who have made themselves eunuchs vakazviita pachezvavo mayunaka because of the truth that they believe in. nekuda kwechokwadi chavanotenda machiri. And if you're able to believe the truth and practice it, Kana uchigona kutenda muchokwadi uye wochipractiza, and the implications and ramifications of that decision, uye maimplications nezvinozotevera nesarudzo iyoyo, as Paul says, receive it, sezvinotaurwa naPauro, zvigamuchire, accept it, uzvitore accept the uzvigamuchire. consequences of the gospel message and the difficulties that it brings into your life. Gamuchira maconsequences egospel message uye madifficulties azvinounza muupenyu hwako. The constraints that it brings. Maconstraints azvinounza. Paul goes on to explain in this whole section Paul anoenderera mberi achitsanangura muchikamu chese ichi. if you're not able to receive it, if you're not willing to come under those constraints, Kana usingagoni kuzvigamuchira, kana usingashuviri kuenda muzasi memaconstraints iwaya, if you are not willing to remain single, be a eunuch because of the truth, kana usiri willing kuramba uri single, wova iwe eunuch nekuda kwechokwadi, then don't. then usazviita. Follow the counsel Tevedzera counsel and basically marry and essentially do what you want. wochata woita zvaunoda. Verse 11 says, Vhesi 11 inoti, not everybody can accept this truth, haasi munhu wese anogona kugamuchira chokwadi ichi, except those to whom it is given. kusara kweavo vakachigamuchidzwa. So we have been given a truth, Saka takapiwa chokwadi, and we can choose for ourselves if we take that truth to ourselves or whether we lay it to one side. tinogona kuzvisarudzira kuti tinochitora here chokwadi kuchiita chedu ichi kana kuti tongochiisa hedu padivi. And in the context of the questions, Mucontext yemibvunzo iyi, if you come to the position that you are unwilling to marry someone outside of the movement and are not able to find somebody in the movement, kana wasvika paposition yekuti hausi kuda kuchata nemunhu ari kunze kwemovement, hausi kugona kuwana munhu ari mumovement wekuchata naye, then you would be a eunuch for the truth's sake. then unenge uri eunuch maererano nezvokwadi. In the King James, it says the kingdom of heaven's sake. King James inoti for the sake yeumambo hwekudenga. You're not doing it because I or another leader has set some rule for you. Hausi kuzviitira nekuti inini kana mumwe mutungamiriri akakuisira mitemo pamberi pako. Your decision isn't based upon some discipline you're fearful of receiving. Sarudzo iyi haisi based nediscipline yauri kutya kugamuchira.
Everybody needs to make this decision for themselves. Munhu wese anofana kuzviitira sarudzo iyi iye pachezvake, Whether they're prepared to take the risk kuti vakagadzirira here kutora risk of making their life shipwreck risk yekuti upenyu hwavo hunogona kupwanyika, and marry in contradiction to the truth. vochata izvo zvinopikisana nechokwadi. So that's how I would answer these questions. Ndo kupindura kwandinogona kuita mibvunzo iyi. If you want to find somebody in opposition to this council, then no one is stopping you. Kana uchida kuwana munhu zvinopikisana necouncil iyi, hapana anokumisa. But I don't believe it's in accordance to the truth to go down that path. Asi handitendi kuti zvinoenderana nechokwadi kuti ufambe nenzira iyoyo. Because these rules or these laws have been put into place to protect us from harm, not to make our lives difficult or to hurt us. Nekuti mitemo iyi yakaiswa panzvimbo kuti chengetedza kubva kune hamu, kwete kuti kuvadza kana kuti rwadzisa. As to the idea of whether or not women can remarry after divorce based upon abuse, Maererano nepfungwa yekuti madzimai vanogona kuchata here kana kwete vabva kupindana neabuse kana nemadivorce. the movement has not got an official position on that question yet. Movement haisati yane position iri official maererano nemubvunzo uyu. It's a subject that we're aware of. Asi musoro wenyaya watinoziva. It's a subject that was discussed at by leadership. Inyaya yakatombotaurwa nevatungamiriri. And I appreciate for some of you, it places you in a difficult situation. Ndinotenda kuti kune vamwe vedu zvinotiisa panzvimbo yakaomarara. But no official position has yet been taken. Asi hatina position iri official yatati tatora. Rightly or wrongly, that's the position that we are in at the moment. Mukunaka kwazvo kana kuipa kwazvo, ndo position yatinayo pari zvino. So I've done with the questions that I had. I still have other ones, but I'm not going to answer any more. Ndapedza mibvunzo yandanga ndinayo, asi handisi kuzopindura imwe, asi ndine mimwe mibvunzo. So at my last meeting, my last study, Kuchidzidzo chekupedzisira chatakadzidza tese, when I combined them together, I did 2 presentations last week. ndakazvibatanidza pamwe chete, ndakaita mapresentation maviri vhiki rapfuura. I got several complaints. Ndakaona macomplaints akati wandei. One of them was that I manipulated or warped history. Chimwe complaint yaiva yekuti ndakamanipulata kana kuti ndakashonyorora. So I didn't give an accurate account of the history, we'll just say, of this movement. Kuti handina kupa account iri accurate yenhoroondo, ndongoti yemovement ino. So I just want to address that point. Saka ndoda kungoadresa pfungwa iyoyo. I think the person who is giving the story, Ndofunga kuti telling the story, munhu anenge achitaura nyaya, ari kuudza vanhu nyaya, not only has the right, but has the obligation haangorina right, asi ane obligation to tell the story kutaura according to the point that they want to make.
kutaura nyaya iyi maererano nepfungwa yaanoda kuburitsa. I would contend Ndinogonawo kutokwikwidza that that's exactly what God does, particularly when we look at biblical stories. kuti ndizvo zvinotoitwa naMwari exactly patinotarisa nyaya dzemubhaibheri. I'm sure there are going to be people Ndinoziva kuti that wake pachange up paine vanhu in either resurrection vanomuka muresurrection imwe kana imwe yacho, that will say that that story, whatever story it was not factually accurate. vachataura vachiti nyaya iyoyo tine mafacts acho hazvisizvo zvakaitika. It wasn't like that. Zvazvisina kutaridzika saizvozvo. The story is biased, Nyaya iyoyo ine bias mukati, which actually means it's not true. zvinonyatsoreva kuti haisi yechokwadi. It puts certain people in a good light and other people in a bad light. Yakaisa vamwe vanhu muchiedza chakashata, ikaisa vamwe vanhu muchiedza chakanaka. Lifts up unintelligent persons to a high position and casts down sensible, reasonable people. Ikasumudzira vanhu vasina intelligence kuvaisa pamapositions ari high, ikakandira pasi vamwe vanhu vanga vari high vari sensible. It turns bad people into good ones and good people into bad ones. Inoshandura vanhu vakashata kuti vaite vanhu vakanaka, yoshandura vanhu vakanaka kuti vaite vanhu vakashata. Because that's the story that God wants to tell. Nekuda kuti ndiyo nyaya iyo Mwari arikuda kutiudza. And we accept that story, Tinogamuchira nyaya iyoyo, that version. version yenyaya iyoyo. So each of you need to know for yourselves why you accept that version, because I don't know why you accept it, but you must know. Umwe neumwe anofanira kugamuchira kuti sei achigamuchira version iyoyo. Handizi kuti munogamuchirirei, asi munofanira kuzvizivira pachezvenyu. So we have had an ongoing conversation or a discussion in our movement for some time now. Tava nenhaurirano kwenguva refu movement yedu About the leadership of this movement. maererano neutungamiriri hwemovement ino. And this is in connection to whether or not this movement is a radical feminist movement. Zviri maererano nekuti movement ino movement yeradical feminism here kana kwete. So I want to make it clear because people have misunderstood me. Ndada kuzvijekesa nekuti vamwe vanhu havana kundinzwisisa. I'm not saying that we're not such a movement. Handisi kuti hatizi movement yakadero, But I want to get your opinions. asi ndechida kunzwawo zvamunofunga. And sometimes they're based upon your questions and sometimes they're based upon my questions. Dzimwe nguva zviri based nemibvunzo yamuinayo, dzimwe nguva zviri based nemibvunzo yandinenge nditoriwo nayo. So if I were to draw a structure like this, Saka inini kana ndaizodrowa structure yakaita kunge iyi, pyramid structure, structure yepyramid, would you think that this would be an accurate representation of a radical feminist organization? munofunga here kuti iyi ndiyo presentation iri accurate yemovement yeradical feminist? And I've asked this quite a few times and I've not had what I consider concise, reasonable, good answers. Izvi ndazvibvunza kwenguva dzakawanda, asi handisati ndanyatsokuwana mhinduro chaiyo iri accurate, iri concise. Which is why I've asked this question over and over again in different ways. Ndo mhaka ndichibvunza mubvunzo uyu, ndichiramba ndichibvunza nenzira dzakasiyana siyana. So I've asked it a different way. Saka ndakaubvunza nenzira iri yakati siyanei. I said, leave the structure. Ndikatora ichimbosiyai structure iyi. And let's look at the names. Ngatimbotarisai mazita.
These people who were selected, number 1, 2, and 3, vanhu ava vakasarudzwa, wekutanga, wechipiri newechitatu, on what basis were they selected to do their job? vakasarudzwa nebasis ipi kuti vaite basa ravo? Do you think that process of selection was fair and reasonable? Unofunga here kuti process yekuvasarudza iyi yaiva fair uye iri reasonable, Not fit for purpose? kana kuti yaisiri fit for purpose, That it was okay for that time or that dispensation, but not for the present one? kana kuti yange yakanakira nguva iyoyo dispensation iroro asi izvezvi haichisina kunaka? That now a new way of having leaders should be used? Kuti pamwe iye zvino takufanira kuve nenzira itsva yekuva nevatungamiriri. And I've had various responses to that question. Ndakava nemhinduro dzakasiyana-siyana mubvunzo iwoyo. So in connection to that question, Saka tichibatanidza nemubvunzo iwoyo, in my 2 presentations last week, mapresentations angu maviri vhiki rapfuura, I said, by the way, ndakati gara zviya, the way these people were chosen nzira iyo vanhu ava vakasarudzwa nayo in 2016, mugore ra2016, and this would be the first angel. iyi iri ngirozi yekutanga. I said, when you look at that selection process, Ndakati ukaona process yesarudzo iyi, I made it look very ugly. ndakazviita kuti zviratidzike zvakashata. And some people said that was not, what I did was not accurate. Vamwe vanhu vakati zvamakaita izvazvo hazvisiri accurate. And I contend 2 things. Ini ndinokontenda zvinhu zviviri. For the subject of the study, it was accurate. Pasubject yechidzidzo chatinacho zvazviri accurate. For the purpose that I wanted to tell this story, it was an accurate representation. That's my thoughts on that subject. Papurpose yandaida kutaurira nyaya iyi yairi representation iri accurate, ndo pfungwa dzangu. Just in the same way, Senzira imwe cheteyo, that when God speaks to Noah, kuti Mwari paanotaura naNoa, God says, I'm fed up with human beings. Mwari woti ndaneta nevanhu, You're the only righteous person left, ndiwe wega munhu akanaka asara, and I'm going to destroy the world. ndichaparadza nyika. You know that that is not true. Unoziva kuti izvozvo hazvisi chokwadi. If you want to call it a lie, go ahead. Kana muchida kuti manyepo, endererai mberi, But it just can't be accurate, asi hazvigoni kunge zviri accurate. because there were many children, if you take the story as read, who were alive and were destroyed or killed. Nekuti kune vana vakawanda, kana mukaverenga nyaya iyoyo, vanga vari alive vakadestroyewa. There were many women who were in abusive relationships, in slavery. Pane madzimai akawanda vaiva mumarelationships ari abusive, vaiva muutapwa. We could think of many situations where we would say that person was not unrighteous as the Bible or God's story describes them. Togona kutarisa masituation akawanda, tinogona kutoti munhu uyu anga asina kuzonyanya kushata sezvazvinotaurwa nebhaibheri kana kuti naMwari. So either you call the story a lie and not true, Saka either unoti nyaya yacho manyepo, haizi yechokwadi,
or you say God is unrighteous, kana kuti woti Mwari haana kururama, or you're willing to take the story for what it is, kana kuti uri willing kutora nyaya yacho sezvairi, of what it was designed to teach you. uye kuti yakagadzirwa kuti ikudzidzise chii. It wasn't to teach you about mathematics and numbering. Yaisava yekudzidzisa nezvemaths uye kuti unonhamba sei zvinhu. It's not a math lesson to prove that none equals 0. Haisi lesson yemaths yekukupuruvhira kuti none zvinoenzana na0. So you can't take the story literally in that fashion. Saka haugoni kutora nyaya yacho zviri literal nenzira iyoyo. And I've spoken about the story of Esther in many presentations in the past and shown how that is an immoral story. Ndakambotaura kazhinji nenyaya yaEsther kare, ndikazviratidza kuti yanga iri nyaya iri immoral sei, isina mamorals And I think akanyatsoti if you twasi. take the story as written, the only moral person in that story is the king's wife. Ukatoiverenga nyaya iyi iri moral, munhu wega anga atori moral munyaya iyi ndiye mudzimai wamambo. And she gets treated as though she's a criminal by the king and also by us. Iye ndiye anotoita kunge ndiye anga ari criminal namambo wacho, zvakare nesu. Okay, so there's just 2 examples. I could give many more. Saka iyi ndiyo mienzanso miviri, ndigona kutoenderera mberi nchipa mimwe mienzanso So yakawandisa. I'm saying if we're going to discuss leadership and the selection process, Saka then my story last week, I think, was accurate. ndikuti kana chizotaura nezveutungamiriri neprocess yekusarudzwa kwavo, saka nyaya yangu yelast week yanga iri accurate. I'm not saying that these 3 people were bad teachers or they didn't teach. Handisi kuti vanhu vatatu ava vanga vari vadzidzisi vakashata kana kuti havana kudzidzisa. I'm saying, Ndiri kuti why was this teacher not selected? sei mudzidzisi uyu asina kusarudzwa? Who was the premier teacher in the movement at that time? Aiva mudzidzisi wemandorokwati mumovement panguva iyoyo, Who, by the way, in a few short months is going to be thrown out of the movement. mumamanzi mashoma anozotevera anozodzinga Not kubva because of mumovement, theology, by the way, kwete nemhaka yetheology, because there's a power struggle going on. nekuti pane makakatanwa emasimba anenge achiitika. And then there's another person Kozoita mumwe munhu zvakare who also isn't put into a leadership position, asingaiswi zvakare paposition yeutungamiriri, because he didn't turn up on the day. nekuti pazuva racho haana kuuya. And what kind of reason is that? Iyi irizeni ipi? Irizeni yakaita And then sei someone iyoyo? said, oh, it's about geography, Mumwe munhu akati zvaiva nechekuita nenzvimbo dzavaiva vanhu which we ava, know isn't correct zvatinoziva kuti hazvisi correct, because the area of Oceania was ignored. nekuti nzvimbo yeoceana yakatoignowewa. And even in 2016, the first angel knew that they had a competent teacher and leader. Kunyange muna 2016 ngirozi yekutanga yaiziva kuti vaiva necompetent leader nateacher. So the story that I wanted to teach, which I think is accurate, Saka nyaya yandaida kudzidzisa yandinofunga kuti yanga iri accurate, is that the selection process was unrighteous. kuti process yekusarudza yacho yanga isina kurarama mukati. And the reason why I wanted to bring that up Maka ndaida kuunza nyaya iyoyo
is because I want to ask yourselves, inyaya yekuti ndoda kukubvunzai inini, I want to ask the leadership of this movement, ndoda kubvunza utungamiriri wemovement ino, what do you want to do about it? muda kuti tiite chii maererano Do you nezvakazvo? want to restart from scratch? Muda kuti titangidze here kubva kwokutanga? Have all the leaders from top to bottom resign and Kuti get replaced? toti vatungamiriri vese kubva kumusoro kusvika kuzasi ngavachisiya mabasa vobva vareplacwa? There are some people in the movement Kune vamwe vanhu mumovement who believe it's wrong that this movement is led by a man. vanotenda kuti zviri wrong kuti movement ino itungamirirwe nemunhurume Like me. akaita seni, And they say, on principle, it should be a woman. vobva vati pamaprinciples anofanira kunge ari mudzimai. And if you take that argument to its logical conclusion, Ukatora argument iyoyo kuenda kuconclusion yayo iri logical, it would mean that all the men in leadership positions at whatever level they are at should be removed and replaced by women. zvobva zvareva kuti varume vese vari mumapositions avo eutungamiriri vanofanira kubviswa poiswa madzimai. And some of the women that have already been chosen, Vamwe madzimai vakatosarudzwa kare, because already I'm going to guesstimate around 70% of all leadership, and I think it's probably even higher in our movement, is already women. So the men are only at 20 to 30% currently. ndichatoestimata kuti about 70% yemadzimai movement yese vatori madzimai, ende vanhurume vangori kuma 30% pari zvino. A good percentage of those women were also chosen on an incorrect or bad premise. Percent yakatowanda yevadzimai vayo vakatosarudzwawo nepremise yanga isina kunaka. They were your friend, they were a family member, you knew them. Vaiva shamwari dzenyu, vaiva member yefamily yenyu kana kuti maizivana. They had a good secular job and they showed competency in that, and there was an idea that you could transfer those skills into the movement. Vaiva nebasa rakanaka rekunze, resecular, vakashowa competence, mukafunga kuti vanogona kuve good even muleadership yemovement, muzvitransfer maquality iwayo. So all I'm saying is that there are some people who say we should take a pause and we should relook at all the leadership and make a radical change. Ndikuti pane vamwe vanhu vanoti ngatimboisai mabreak tonyatsokuongorora leadership iri movement tochiita shanduko iri radical. Maybe we should relook at this pyramid structure that we have, a top-down structure. Maybe that is wrong. Pamwe togona kutarisa pyramid structure yatiinayo iyi top down structure pamwe iri wrong. You'll remember in Germany, Unorangarira kuGermany, afterwards people, I'll use the word complained, that I'd either misled them or they didn't understand the question. vanhu vacomplaina kuti either ndakavatungamirira sizvo kana kuti vanga vatadza kunzwisisa mubvunzo. So I'll give the opportunity again at another time. Ndichazovapa zvakare umwe mukana pane imwe nguva. But the consensus that I understood was that the members desire to have democracy. Asi consensus yandakanzwisisa yaiva yekuti mamembers ivavo
vaiva nedesire yekuva that nedemocracy. democracy was a safer selection process than the one that was used to create the structure that we currently have. Kuti democracy ndo yanga iri safer selection process than yatinayo iyi Of yekuva course, the nestructure problem iyi. with that, Dambudziko naizvozvo I discussed last week, ndakataura vhiki rapfuura which is the following. zvinova zvinotevera. If you want to understand what makes a democracy strong, Kana uda kunzwisisa chinoita kuti democracy ive yakasimba, it's not the voting process. haisi process yekuvhota. It's not who you vote for that makes an organization or a country strong. Hakusi kuti unovhotera ani kunoita kuti organization kana nyika ive yakasimba. What holds a democracy together, the glue that keeps it intact, Zvinobatanidza democracy pamwe chete, glue inoita kuti zvirambe zvakabatana, is based upon Acts 27. zviri based upon mabasa It's apostori also based 27. upon the book of Daniel. Zviri based zvakare pabhuku raDaniel. It's dealing with the subject of institutions. Kudhila nesubject yema-institution. And you should have all read enough articles by now Munofanira kunge maverenga maarticle akakwana pari zvino to know there's a difference between the president and the office of the president. kuti pane musiyano pakati pemutungamiriri wenyika neofisi If you're not sure about that, yeutungamiriri wenyika. ask somebody in the movement to show you articles that discuss this difference between the president and the office of the president. Kana musinganyatsoziva nezvazvo, kumbirai mumwe munhu mumovement akuratidze maarticle anotaura musiyano pakati peofisi yepresident nemutungamiriri And the wenyika. institutions of a democracy Ma-institutions edemocracy are not based upon the model of voting. haasi maererano nemodel They yekuvhota. are, the selection process is different. Process yesarudzo iyoyo yakatosiyana. The people don't choose those workers. Vanhu havasi vanosarudza vashandi ivava. And essentially they have a job for life. Zvakare vane basa reupenyu hwese. So we introduced that concept into this discussion last week. Saka takaintrodusa concept iyoyo kumadiscussions edu vhiki rapfuura. And that's an important component. Icomponent yakakosha. I'm sure studies will begin to come out on this subject. Tinoziva zvidzidzo zvichatanga kubuda panyaya iyoyi. Because it has a prophetic basis in inspiration. Nekuda kwokuti ine basis iri prophetic muinspiration. We already know that from Acts 27. Izvi totozviziva kubva kuna Acts 27. The destruction of the institutions Kuparadzwa kwema-institutions is not swapping Biden with Trump. hakusi kungochinjanisa Biden naTrump. Trump is not the institution. Trump haasiri yeinstitution. And this is an area of Bible prophecy that we have not discussed in our movement a lot. Area yeBible prophecy hatisina kunyanya kutaura nezvayo mumovement ino zvakanyanya. And so when we come to the subject of leadership and organization, we have to incorporate that into our modeling. Saka patinotaura pamasubjects eutungamiriri uye organization tofanira kuzvikwanisa izvi munhaurirano dzedu. What keeps a government strong
chii chinoita kuti hurumende irambe yakasimba? are the people who are unelected. Ndivo vanhu vaya vasina kusarudzwa. And the thing that makes governments weak and fragile are the ones that are elected. Chio chinoita kuti hurumende dzive weak uye dzive fragile ndo vaya vanenge vakasarudzwa. In closing, I want to leave that thought with you. Mukuvharira ndoda kusiya pfungwa iyi nemi. Meditate upon that as individually and together Moita meditate papfungwa idzodzi muri ma-individuals uye pamwe chete. we begin to try to understand what God wants us to do. So tinoita kutanga kuda kunzwisisa kuti Mwari arikuda kuti tiite sei. When it comes to the organization of this movement, Patinouya panyaya yeorganization yemovements as we enter into the waymark and then the dispensation of the Sunday law, apo tinenge taakupinda muwaymark nedispensation resunday law, is God trying to tell us Mwari ari kuzama kutiudza here in this agitation that's going on in our movement muagitation iyi iri kuitika mumovement medu that it's time for a change? kuti yanguva yekushanduka, Or kana is this a kuti distraction from the work that we're supposed to be doing? kana kuti idistraction kubva kubasa ratinofanira kunge tichiita. And these leaders who were put in for bad reasons Vatungamirira vakaiswa kwemareasons akashata and the ones that are below them neavo vari pazasi pavo and the ones that are below them as well, because the structure grew, neavo vari pazasiwo zvakare nekuti structure yacho inoramba ichikura. and then others were added, Vamwe vakazoedherwawo zvakare. has all of that selection process been faulty and wrong and needs to be replaced? Iyi process yesarudzo yese iyi yanga iine mafaults here, iri wrong here, uye inofanira kureplacewa here, yobviswa. Does a radical feminist movement mean that all of these jobs should be handled by women? Radical Feminist movement inoreva here kuti mabasa ese anofanira kubatwa nemadzimai, Or, kana kuti even though a lot of this was unrighteous, kunyange zvizhinji izvi zvazviri apa zvazvisina nduramo mukati, God's will was done, kuda kwaMwari kwakaitwa. God had their people in place that they wanted there. Mwari vakava nevanhu vavo panzvimbo vavaida kuti vange They vari have been ipapo, trained into their role. vakatrainwa kuti vapinde mumaroles And avo. just on the verge of the Sunday law, they are required to hold firm and take this movement through. Tava pamahombekombe eSunday law, vanonzi vabate nekubatisisa basa ravo vagovambutsa movement ino. Each of us have a responsibility to understand and answer those questions. Umwe neumwe wedu ane responsibility yekunzwisisa nekupindura mibvunzo iyoyi. And you have a leadership that's willing to do whatever necessary to fulfill God's will. Mune utungamiriri huri willing kuita zvese zviri necessary kuti kuda kwaMwari kusadzikiswe. Let's pray. Ngatinamatei. Dear Lord, we thank you Mwari wedu tinokutendai as we wrestle individually and as a corporate body with the subject of organization. apo tinokikiritsana sema-individuals uye se-corporate body nesubject yeorganization. May each of us put aside those things that confuse us Dei umwe neumwe aisa padivi zvinhu izvo zvinoticonfusa, the cares of life that distract us
zvidiso zveupenyu hwedu zvinotidhistracta. And whilst it's important to look at external events, Zvinhu zvakakosha titarisewo zvakakosha kutarisa because that's what ma-external you have events shown us through prophecy, nekuti ndo zvamakatiratidza kuburikidza neprofesi to be vital for our salvation. kuti zvinge zvine upenyu zviri vital kusalvation You've yedu. also ordered us to organize. Makatipawo order yekuti tiorganize zvakare. Give us the strength, Tipewo simba the energy, neenergy and the time nenguva to consider the organization that you want for your church. kuti titarisise nezveorganization yamunoda kukereke yenyu. How you want this stone to be manufactured. Kuti dombo iri munoda kuti rigadzirwe sei. Individually and corporately, let us hear your voice, understand your will. Sema-individuals uye secorporate dei tainganzwawo izwi renyu, dei tainganzwawo kuda kwenyu. However difficult or painful it may be, Zvisinei nekuti zvakaoma sei kana kuti zvinorwadza sei. may each of us be willing to put our ideas, our wills to one side and obey you. Dei umwe neumwe aikwanisa kushuvira kuisa maideas edu kune rimwe rutivi In toteerera Jesus' imi. name, amen. Muzita raJesu namata, amen.